Dare repamusoro reHigh Court of Zimbabwe rozeya nyaya ine chekuita nemuimbi Chillmaster Music mudare redzimhosva zvine mutsindo. Pachirungu tiri kuti the High Court in Zimbabwe is reviewing the criminal case involving musician Chillmaster Music in a significant legal development. Mhosva yake ndeyekutsika nekuuraya munhu nemota nekutyaira motokari asina driver's license. Izvo zvakaita kuti atongerwe mhosva yekuponda. Pakutanga akapiwa mutongo we-community service panzvimbo pokuiswa mutorongo. This upcoming High Court hearing may reshape Chillmaster Music's legal destiny. Appeals at this level often scrutinize whether the original sentence was too lenient and if all mitigating and aggravating factors such as his status as a public figure and the unlicensed driving were appropriately weighed. Chillmaster's team is likely arguing for a reduced or suspended sanction, while the prosecution may push for a stricter penalty. Mhosva iyi inosimbisa nyaya dzakakura muutongi hwejekerere muZimbabwe. Kuona kuti vanhu vane mukurumbira vanotongwawo zvakafanana neveruzhinji. Pari zvino bhenji redare repamusoro uye zuva rekutongwa hazvisati zvaburitswa pachena, asi nyaya iyi yatekeshera. Vateveri nevatsoropodzi vakamirira mhedzisiro. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisangane mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.